kumira pamberi pedare ramambo mutasa zvese ndezvechokwadi zvese zvachataura ndezvechokwadi ndichabatwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari ariye mubatsiri wangu tinotanga nenhau yaiswa mudare zita rangu ndonzi Martin Manyama. Nhau yatauya nayo mudare rino iri yashedzerwa nedare ichinzi Godfrey Gutu versus Sabhuku Manyama. Inhau yemunda vakatengeserwa Godfrey Gutu nevana vangu asi zvaibudikidza nekunge inhau yemunda vakatengeserwa kuna Godfrey Gutu kubudikidza nemudzimai wangu anga aine murume wake wainge wakashaya kana. Saka mushure mekunge mudzimai vakatoshaya kuti mudzimai wavo asi Godfrey Gutu vakatengeserwa munda 3 years back mudzimai wavo asati vashaya. Mukushayika kwemudzimai ava musi wekugoyiwa kwenhumbi ndo pakatanga kuuya Godfrey Gutu akataura kuti inini munozviziva kuti ndine kutengeserwa kwandakaitwa munda namai guru venyu. Ndichizvinzwa ndakaenda kutoturira musha kuti kune nyaya iri kutaurwa naGutu nekuti mai guru vakanga vatengesera munda Gutu. Musha ukati hakuna mukadzi anotora akauya nemunda munda wautengeswe. Iwo munda iwoyu kumashure takashedzwa nababa achitaura kuti zivai kuti mwana wangu wese wandakaita musango akapa muenzaniso. Paanosvikira achigara ndibaba Sabhuku wandikutaura nezvako achasvikira anotanga kusvikira achigara pamusha uyu ndichimutarisira pekuti aende kundogara. Ndo zvakaitwa mai guru ivava akazopiwa pamwe paakabva akapiwa munda muhombe kwazvo patosara pacho padikidiki asi ndo pakapika pauzi wakapadzokerera kuti ndatupatengesera Godfrey Gutu. Saka ndo pane dare ramaona ratauya naro tichiti Godfrey Gutu wakatenga munda wedu sisi tisina kodzero yekuti munda utengeswe. Kuseri kwenhau idzodzi taonana naGodfrey Gutu tichitaurana pamusoro penhau yekutengeswa kwemunda. Takamutaura kuti mira. Godfrey Gutu wakamira kwechinguva chidiki papaina musarapa wananga achidzi Charles Manyama. Iye musarapa wanayo ndiye wakatosvika akati apa hapasi kuzobviswa hapasi kuzoiswa imwe stendi yeumwe munhu kana kuti panotengeswa. Akadzupura waya yakanga yakakwa naGodfrey Gutu akaidzupura akaitsveta uko akataura kuti kana muri kuda zvekuti mutaure nezvepanapa munotangira kwandaisa pegire waya iyi. Godfrey Gutu muromo wandakanzwa achipindura iwo musarapa wana wakashayika akapindura kuti kana pada izvi panyanya kuti padiki anondidzosera mari yangu. Adaro kuti anondidzosera mari yangu takataura kuti chitogumai nenyaya yekuti kutengesa isisi value yemari yakanga yabhadharwa hatiizivi. Takamira pakatorwa nguva zvishoma aita kunga ateerera Godfrey. Takapinda mudare ramambo mutasa musi wa 30 December pakaita makakata dare rakapera zvakanaka achitaura kuti Manyama ndiye Sabhuku wenzvimbo yaakagara. Asi pakaita murume akambotati naye mudare munomu akaramba achiti aiwa nyaya iyoyo ndida kuipindira. Akapindira nyaya iyoyo yekutengeswa kwemunda iyi aritoripo munyaya iyoyo yekuti anga achitomirira kutemwa kwemiti pastendi ipa. Izvozvi kutaura kudai miti iyoyo yakachengetwa nababa vedu ikakura miti iyoyo. Ndofunga pari zvino ikaona musasa wakuratidza hunde yakadai soko ndoreva kuti pane over 20 years muti uchichengeta. Asi iko zvino miti yakadzikiswa 8 yese yakadonhedzwa miti kudzikiswa pasi. Sei muri kuita izvi? Godfrey wakapindura mukadzi wangu kuti muzukuru panyaya itombomira hako tinoda kuti titoinzwire kuna mutasa. Miti iri kudini? Iri kudzikiswa. Saka tauya nenhau yemunda kuti sisi takati munda hautengeswi. Munda une nyaya yawo yatakasirwa nababa anga ari Sabhuku kumashuro. Pakatopinda umwe Sabhuku akashayika pakapinda umwe musarapa wananga akashayika. Nhasi unoti ndudzokerera tapinda munyaya iyoyo yekuti munda hautengeswi pamunda une zvinangwa zvawo. Ndatenda. Okay. Gutu.
pamberi pedera mambo mutasa. Ngamira kumberi pedera mambo mutasa. Zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Pachakafanira mhosva. Ndikanye pachakafanira Mwari anibatsira. Mwari anibatsira. Pamusoro yechingamiro. Nekutaurwa naSamanyama ine nyaya ndizivi. Vanhu vakanditengesera munhu nyaya yekutaurwa naSamanyama ine nyaya ndizivi, kana kuti vanhu vakanditengesera munda sekutaura kwaari kuita handiwazivi. Inini ndakapuwa munda namaiguru waniri kwamaiguru wavo, tatiwavakidzani kugara kwedu isusu. Saka zviripo ndezvokuti maiguru wakarwara, warwara kudaro ndobva wauya kumba wakati baba munini, inini ndiri kurwara handisogona, asi vana vangu vari kuti mama dai makwanisa kuwana kana mari mauya kuSouth Africa tikubatsirei, tikudini, tikurapisei kuno. Ndakasununguka kutaurira hanzvadzi yangu, ndane mari yemombe yandandinayo yandandakachengeta, tikawirirana nehanzvadzi yangu tikawapa mari kuti waenda kunorapwa kuSouth Africa. Wakaenda shuwa wakanorapwa kuSouth Africa ikoko, wakadzoka vana wavo wakazouya, tikazodaidzwa kumba kwacho tikanzi baba munini, zvamakaita makaita basa nawo maiguru nevana vacho vese vanga vachitaura kudaro. Hatikwanisi kunga tichikudzorerai mari, hatiwani bamari pari zvinhu. Makasununguka here kana zvichikwanisa tokupai hwedu pisi yemunda zvotete wanga vachichema kuti hawana pekudini pekurima. Ndikati regai takendataura natete wacho pamwe zvinoita. Ndobva watataura natete, tete wakati aiwa vakasununguka maiguru kugarisana kwatakaita hatinambobvira tamboita dambudziko nawo. Tikapiwa munda uya, tapiwa munda uya, ndakasununguka zvakare kubvunza maiguru kuti hama dzenyu dziri kuzviziva here, zvikanzi dziri kuzviziva. Ndakaenda ndikazosangana naiwo baba avo vatabva kutaura ndichingotaura yedu, zvikanzi maiguru wakatombotaura nenhau yezveshuwa. Mukoma wavo wakatsinhira zvakare kuti wakataura nenhau iyi. Right, tafamba kudaro, maiguru wakazosvika pakushaika. Washaika kudaro, ndobva nhau iye yataurika. Vanhu vakashedzwa, tikaenda pamba panyakufa wacho, vakataudzana nevanoti vana vavo vakanga vasara vakasiyiwa namaiguru ya. Vana ava vakataurawo makonzenzi avo, ine handigoni kuzvitaura, vana vacho vari pano, asi zvandiri kukwanisa kutaura ndozviripo izvi baba. Munda wakarwara. Munda wanga uri wamaiguru mai Manyama nevana vavo. Changamiro. Munda wakarwara. Munda ndewa baba Sisu, anowa baba mukuru. Vana vedu vanga vari vatatu nehanzvadzi dzavo nhatu. Munda uyu kuutsanangura ndiri kutsanangura nhasi mudare, asi tanga tisina kodzero kuti tsanangure munda uyu sechimiro chatipo nhasi chekuti vana allocation yamukoma vari kutaurwa nezvavavo vanonzi maiguru nemurume ari kumuti maiguru nekuti ane changa ari kuhwandira. Maiguru vakapiwa pekusvikira, ndikada kuti tiendese dare iri kure, zvinoreva kuti muzare wamakatipa isisu vaito ndipo wakatosvika vachigara futi padhuze ipapa vachipiwa nzvimbo yekuti vanorima mudhuze imomomo. Baba akataura kuti hakuna nzvimbo iyi, achiri sabhuku akataura kuti hakuna nzvimbo iyi ichazopiwa umwe munhu panzvimbo iyi. Inofanira kuti pano vanosvika vari vana vemusha unoyu vanofanira kumbogara apa, ndichizovapa kwekwenu. Ndoo zvakaitirwa mhuri iyi. Iyo mhuri runzi maiguru iyi. Baba wedu isisa hane paakambobvira akati ndiri kutengesera munhu. Tatimati mimi waiti munhu akasvika akagara mwana wekwamanyama ubva apiwa kwake kwenda. Yes. Uyu wakanga apiwa iri pekugara. Wakanga apiwa. Unapo pakapiwa. Watori napo kana ndisingakanganisi almost a hectare and above. Pawakapiwa. Pari pawo nhasi. Wana wacho vari. Sumukai. Ndiri mwana weLendi. Right.
Panotora kuzi makapiwa land iyi yakanga isiri yenyu yepermanent, makapiwa penyu ndizvo? vakanga paya ndo pataigara wakapiwa stendi yake nababa wake kutanga ndiri kuda musha wekuti ndichiwaka aroora ubva wapiwa ipapo pamba parikutaurwa kuzigara apa. Baba wabva wachizoti handichadi kugara baba, ndiri kuda kuti mundipe pamwe pekugara. Waibva watama, waibva wapiwa nechekumhiri kwekabhizi. Saka iyi iri kutaurwa istendi yababa wenyu iri kumhiri kwebhizi, iyo iri kutaurwa kuti yakapiwa gutu. Tibva taenda kumhiri pakatamwa paparizeni watotaura is correct. Kana makatama hapasi penyu, kana makatama mukapiwa kumhiri kwerwizi hapasi penyu. Makatopiwa kumhiri kwerwizi ndo kwenyu, apa pasi penyu panenge papani kana munhu atama ndipe musha, because pakutozi muzvare anobva kubinga unouya kugara ipapo, anouya kugara ipapo. Because ndo vana vacho kutaura kuti aigara patapiwa patamira bereresi, ndo vana vakutaura zoti iyo gutu haukuitumira hako kutaura gutu hauna izvo rikambotaura panyaya, because vana vane nyaya yacho kwanyingi avo ende watotaura kuti aitogara apa kubva baba ndozvazokumbira kuti ndiri kuda chiri pano. Baba munazobata basi, baba wakakumbira ndipe ipapo kuti ndakuda pani pani, meaning kuti aiziva kuti ari hapasi pani pani. azotengesa ndiani? Aizotengesa ipo baba ndiani? Ndimaikuru, mukadzi wemurume akarequesta maiwe apa aenda kwake kumhiri paabva paya bhovha yakotengesera agura chirangani ndizvo kaindorimapo gauko wakaita abo wangu wachindodzoka wachimbomarima ipapo kana huni vanhu vaitema huni wachibvoko sekuru waringori upenyu taingoya tichingorima tiripo papa. kurima munokwanisa kurima si chinhu chisiri chenyu, kwenyu makapiwa kumhiri kwerwizi. zvarekanganya wacho uchauya urutouya uruda kugara ipo papo, urutouya nzvimbo iyo ndabva ndatiziva vari kurima papanini hapagarwi nemunhu asiri muzvare. hapasi hatisiri suti atiri panzvimbo yamuzvare. Nzvimbo yamuzvare tinotoiziwawo, hatisiri suba asi kuti pasekuru apa mai inurugara apa ndiwo ane minda iyo vari kutorima yamuzvare pastendi iya mukomadzokerera nyaya yenzvimbo iyi taura salamu pasi ndinozorora kutaura pamusoro pemunda. Ndinimati munda uyu, baba achitaura vakati munda uyu unofanira kunga uri munda unomiririra vanhu vanosvika vemhuri yangu, kureva kuti zvandakaita inini ndikana ndine mwana ari kuda kuuya mumusha medu asi ndisine mudzimai wandinaye baba, ane kodzero kusvika ipogara papa achigadzirirwa pekuti aende kukudini pawane pekugara, kureva kuti ireserved place yemhuri yekwamanyanga. Kana paita mwana anenge aine dambudziko unosvika itsvikira ogadzirirwa pake pekuenda osiya pakadaro. Muromo uri kutaurwa nevana uyu zvino zvinogona kuitwa vana vasingaudzwi basi zvichiudzwa kuti vana baba nyaya iri pana baba vedu isisu vandi kutaura nezvake sabhukuri. Vanhu vakawanda vaimuna achifamba asi vaitaura nyaya idzi achitaura kuti izvi hazvitaurwi bai zvinofanira kuchengetwa nekuti mukazvitaura munourayiwa. Inimi chenyu ndechekuti kana pano munhu anouya achi ndoda chinhu chinoita kuti achisupiwa munhu ndechikwamanyama, nekuti mukabuda pachena kuti kunonzi mune nzvimbo dzakawanda. Ndo nyaya iri muvhileji medu izvozvo kuti munonzi paunotaura kuti apa hapasi kutorwa baba pane nyaya dziripo
vanobva vati aiwa tiri kunyimwa asi tinenge tiri kuziva chatakasiyirwa nhau dzangi dzedu vanhau ndedzamuswara idzi ndizvoka saka tinoshamiswa tichiona vanhu vanonga vari kutipisira puresha yekuti dai mandipa dai manditi izvozvi iye gutu watiinayo ari kuti ndima ikuru wangu shuwa ndima ikuru wake asi vanhu tikada kutaura kuti pisi yenzvimbo yasara mukoma wavo wekubva gutu ndiye akapiwa lendi yakatokura yakatarisana zvakanyanyisa nepasara apa asi isi nekuti tinoziva kuti pakabva pabvira kuti papera tichazoima ngwana saka isi tinoita zvinhu tichiziva kuti izvo hazvitenderi kuti izvozvi tinogumira saka vana manje vana vanofunga kuti vana baba vari kuda kuvarasa hativarasi vanava asi chatinenge tinotaura chinhu chinozwa kuti mangwana avazoziva kuti ai saka pairambidzwa zapanzi zvakati iko zvinenge zvikada kutarisa kuti puresha yakaiswapi isi tanga tisingatemimitipa asi nhasi uno pakanzi uyu wauya nenyaya yake yakutaura kuti ndakanzi ndakabatsira maiguru komiti yakanga yaitei takata kutimbomira takakuti imbomira titange tapedza matare komiti yapara mhosva iyi yakarizwa yakatotengeswa zvatotaura miti kuti rine unhu wakatoti hunidzo tinoziva saka handichazivi kuti dare munoti chiwo kana vanhu vachinzo isisi mudunhu medu isisi hatitenderi kutengesa nzvimbo iwe wakabatsira maikuru nemari mari maikuru uyu wakamubatsira nemari iyi 850 but ka hautori nyaya 850 because watanga utaura wati iwewe ndanga ndine mari yemombe ndandakachengeteswa saka mombe iwataura unoda here tite playback ndingataura zvemari wati ndanga ndine mari yemombe yandanga ndakachengeteswa nehanzvadzi saka mombe 850 ndeipi inenge sina mari yemombe 1 inge sina mari yemombe 1 handinambotaura fika yema mombe 2 keniko dzota more than 400 mombe akuti dzinotogona kuita 500 it's okay hapana kasakashata asi ndinowana ndiyo here fika yotaura ndiyo yakapatsira ndiyo chaizvo saka ndinaona kati mudusa marino tisinga kuti todzosa vanhu kuti uyu wataura kuti takabatsira mai wedu ndobva azoti hatichakwanisi kuiwana mari kuzosera zvazvakadii kuti tikupe chii saka urudi kuti saka kuti ndingotaurapapo mamira zvakaita donzi Philip Manyama mamire yazvakaita pakapiwa gutu munda ipapo parutaura kunzi pamatongo papapa vedu izvo ava ndo festiboni mumba medu musikana mukuru ini ndiri kupedzisira mukomana kupedzisira mukoma wangu haasi kunogari kungemenyika kusara pakapiwa gutu parutaurwa kunzi pakatengeswa hapana kutengeswa takangotaurana zvekungoti vanhu vatibatsira pakurwara kwakaita mai wedu kana ukati kutaurirana uya kutaura ndakakupai mari yangu 850 saka hapana kutaurirana pa compensation for mari matadza kubhadhara in cash maubhadhara in kind atatotaura zvekuti tizovadzosere mari saka mamawani kubatsira kwakaita takangogarawo semhuri saka makawapa takangoti harakatowapo mamukuwapa chezvisiri chenyu mamukuwapa chinhu chemhuri because uya mutotaura kuti ndakatenga munoona mamiriro azvakaita matongo apa patone mabuildings atoripo kitchen nebedroom izwa munhu kana anogara panzvimbo ka anenge achigara mumba obva atama paanotama hatakuri dzimba anonoka dzimwe nyowani idzi dzosara dzodonha asi the fact yekuti pane dzimba hazvikupi ownership saka munoti here kwamakapiwa ndekwenyu apa futi pamakabva ndekwenyu ndizvouta ona matauriro ezvaita kura kana rinonzi matongo
kana kunzi wakatama. Kana unzi wakatama it means wakaita sei? Wakabva. Ndoda kuti wakabva. Ati muno Ruza tine nzvimbo ipadenga panozi pagonya. Padenga panozi panyagoma. Inzvimbo dzine mazita. Evanhu vakambogara pano. Ipapo. Ati ndobva wazobva wani ipapo. Ati ndobva wada kunogara samweyo. Nzvimbo idzi hapasi pagonya haisi nzvimbo yemuri kwagonya. Panyagoma haisi nzvimbo yapanyagoma. Ndiwo wakambogara apa the moment wakabva hapo hapasiri pano hapasiri watosarira saka inini unaita kuti what you are saying kuti makatengesa apo muhamaenda uku kana kuti makabva uku muhamaenda uku magara uku kuma mazoona kuti apa nenyaya kuti hapana munhu ariko ari kugara mukati mukatengesa. Mamirire zvakaita tichikura isu ndaingonzi namama nababa vaingoti mukoma ndiwo achazogara mumatombo. Saka kukura kwataingoitawo mukoma akazoti anyangwa ndichadogara mumatombo tongokwana ikoko kwatiri ikoko. Saka paingogara pasina munhu ndomagarira paingo. Saka kana utotaura kuti mukoma ndiye akaziya chakara. Mukoma ndobva ati handidi ngatigare tiso. Handiti. What was the reason you had to carry this? I want to bring and to go to Shoot us a dog and to come my working out. And this was what I gave out. What you think I did for money is out. As per the free space here. Could I have a sea and free space? And did no money is rather. All of them make us say. You can see a free space, you no problem. And they told money kids that ever. Sakaka to think is undead. What is it? Most is so conflicted. And I can think this up, I could do not. I can think this up in my way. As you are on the total Dimbo. Ayo, I'm not a thing, sir. That you put up a tight. Mukoma izo ndituchuo boy. Aizi ndiye achazogara mumatongo epapa. Mukoma ndo vati. Mukoma vatai nango achadogara tongogara pamwe muningina nemukoma. Mulizie matongo ndiya. Ndibaba na mama. Kana uti iwe makakura mutawa mabere kuti mukoma ndiye achazogara apa. Anditi. Mukoma vati achadogara. Ngatigare teso. Anditi. Saka mulizie matongo ndiya. Mukoma. Mukoma ndiye mulizie matongo. Saka sei kana mukoma ndiye mulizie matongo. Sei mai ari akazotengesa matongo. Atikawe anotengeswa apa. Izvashamba. Mulenge kutotipedzera yungu asi chokwadi nemuchisi. Mai wakatengesa 850 kuna gutu achida kurapa South Africa. Pandutaro kuti ana pana kutengeswa maina kuti gutu vakatibatsira nekunga mai vedu arwara. Isitatisina mari. Ndosaka ndikuita akubatsira ine mari. Ndobva matitadza kudzosera mari. Ndobva makupa land in exchange. Andikuona zvito. Ndakupa $1,000. Wobva wati iwe shamwari. Ine shumba chakwa kudzosera 1,000. Ati chitorai munhu taita sei? Dziri worth 1,000. Taita sei? Atodi exchange right. Ndizvo. Akupa chikwere, akupa imari inomupa land. Saka chii chaiti? Saka patengeswa. Saka pakatengeswa. Ende akatengesa munhu haasi yanga ine right yekupatengesa. Dai paedzi panotengeswa. Because according to you, munotoona kuti zvinhu zvamaita vanhu vabereka zvazvo zvekuti mukoma ndiye achazogara. Handisi.
but ndimi futi munotaura futi kuti mai achitori mupenyu ndiye aitaura nyaya yekuti ndiri kuchitazogara mukoma ndiye abva auya futi ubva achinja futi zvanga achitaura ubva atengesa futi asi ndiye wamaitimi ndiye pamaikura mai wenyu nabandiyo aitaura kuti ndiri kuchagara mukoma iye mai wacho iye aitaura iye ndiye abva atengesa futi wakatidaidza semhuri kuti vanongona kurapisa kunowana gutu mari yekuzodzosera gutu kundirapisa kwamakati hamunayo here kana isusu munoona mabasa atina ndopatakangozira mama izwashambana to me it doesn't make any sense kuti mai wenyu in the first place anditi asati atora mari yagutu aifanira kutanga kamubvunza kuti wanangu ndinobatsiwa nagutu ne$850 yekurapa munozomudzosera here mari yake imi moti hongu kana kuti kwete mai asati atora mari yake yagutu saka the fact yekuti mai akatotora mari yagutu asina kukubvunzai kana kutaura nemi it means kuti mai wenyu akanga aita decision kare aiwa akataura nesu akatoti kuna watatiri kuti uyai titaure ndopatakagara pasi titonomba makagara here mai apiwa mari kana magara mai asati apiwa mari angasati apiwa mari vamatichi gutu ndopakati gutu one mari ainayo tokwanisa kubatsira murapisa mangwanyu taite zvakanaka isi atisapoze kuzodzosera gutu mari yake saka sei musina kudzosera gutu mari yake nenyaya yekuti utatisiri kumabasa ava pfungwa yakabva yango yangoti ano makambozvikomita sei kuti munobhadhara maiziva kuti mamusi mabasa how do you commit yourself kubhadhara mari yebhazi iwe usina kana dhora mumwe pfungwa yako inenge iri kuti unoda kudii unoda kuzobhadhara sei ndokwanisa basa rikadzosera mari imo saka muikomaakoza ari kwari haasi kusenza izvezvo akambogara hazvishanda ndati haasi kusenza here izvezvo hazvishanda ndiko ndanditori saka iwe wanga watogara ikoku ndiko ndaigara pairwara mai watongogarawo ndakamboshandawo basa razvakapakupera ndakambogarawo imo ndakazoona kutoramba ndichigara kunze kwenyika zvito ikatidzoke kumusha ibatika musha kuti matengesa uda kudzoka kupi musha kuti matengesa kuti pamambusesa mukatazobhadhara chikwereti inanda kuwedzwa kuti inenzera kuti makakwerereswa mari muna gutu 850 then nobva matadzobhadhara mari yagutu 850 saka matadzobhadhara mari yagutu 850 mwa mati ngachikupe lendi iri equivalent ku 850 akada kunge kutengesa patakapa gutu pacho hapangamureti 850 pangaita chii ndichikombe hangu nemastendi mumataundi temutemo ari mumamusha ndichitombozita notora mari saka makazosvika kuti 850 yekuzeva mamai ona pato akuza zvekungotaurira unose munhu anga akatibatsira why did you opt for kukuta kubatsirei takatotaurana ana baba ivo varipa kuti amai vari kurwara tichiuya kwamutari kugina hapana kana sendi kana dhora chairo ravakabvisa tisina kana mari pa taingokwereta kweretawo dzimwe takakwanisa kudzidzosera muna vamwe vatakadzosera mari dzavo dzatakakwireta asi iwo sana baba emusha varudzire musha makavataura here kuti taakutengesa lenda did you tell them takataura baba wataisira bamunenge wedu akasabuka akazoshaka akati chii akatoti zvakanaka zvamawirirana nagutu kuti muupenyu aiwa kwete kuti kutengesa palei usada kutsvaka kutenga zvisina basa kupa lendi imi makapiwa 850 ubva tozomupa lendi unuti makatengesa lendi 850 simbo unoziziva uda kunzvenga pauda kunzvenga nepekuti imhosva yekutengesa lendi
unoda kunzvenga kuti takatengesa lini, unoda kunzvenga ipapa. Mona pandoedza unoda kutsanangura ndepekuti takawirirana naGutu, hatina kuwirirana zvekuti takutengeserana kuwirirana kwatakaita ndepekuti akatibatsira kurwara kwaita hama iwedu isu tatisapoze kuti tidzosere mari iyoyo hatinadzosera apa ndopatakagara semhuri kuti mabatsira taGutu aya isu hatina mari kwasa kuti tidzosere nemasituation hatina. Dai Gutu asina kutora mari yemombe iri mumba akangotiwa namanyama ndingokubatsirai kurapisa mai, hachisi chikwereti, hachisi chii, ndoda kungokubatsirai kurapisa mai. Maikwanisa kuzomira pamberi pangu muchitaura kuti no, after taona kuti mai wapora zvichiita zvitabatsiwa tazofunga kuti rega tichipewo Gutu yedu kalendi kuti thank you. Kwandiri zvinomeka sense. Noti Gutu unotaura kuti takatokumbira 850 kuna Gutu koutora mari yemombe yachengeteswa nehanzvadzi. Mona izwa shama atiri kupedza nguva chitaradi mufurabasa. And you cannot hide away kuti wakatengesa land. Makatengesa land, that's a fact. Mukada kunzvenga izvo muta, but nyaya iripo haisi yekuti makatengesa land. Nyaya iripo ndeyekuti makatengesa land isiri yenyu. Land yamusikafanira kutengesa. Ndo nyaya iripo. Because according to nezvatataura nehanzvadzi yako, hanzvadzi yako yataura kuti izvo taigara apa, asi baba ndobva kuti tipewo pani pamwe, ndobva mabviswa apa ndobva maiswa mhiri kwerwizi ndokwenya, asi makumhiri kwenyu mhiri kwerwizi mamadzoka bva matengesa futi pamaamwe. ndombokumbira wangu kubvunza wakadidi ndavanoti izvezvi pandiri kugara izvezvi ndakasirwa navabereki ndobva ndati ndawana imwe nzvimbo kana kuno ndopasiya pakadaro ndowaka kuno zvoreva here kuti apa pasisiri pangu pandasiya Mutemo chaiwo chaiwo haukwanisi kuita maruzevha matatu. Kana watobva unonoerwa tsamba yetransfer kuti uyu munhu uyu abva kuno akuuya kwenyu anonzi ndinei. Po apatonyorwa nebehaviour nereason yake yekuti abvirei. Ndisiriyo, ndomupa example. Unoona munhu uchidzika parodha pamusoro pesaka pasiri chikomutangira kudai. Ndenge mindandorikanda yese ndenge mindandorikanda yese kumabuda uko. And makazara vanhu vako. Ndingauya here zvindibvisa kuti bvaipo nyanga inodasikulo. Kakubona ndozvakuita kutaura kuti ngatidzidze kuti time yatikurarama izvezvi netime yakararama navakuru vedu zvasiyana. Time yakararama nanasekuru nanani kudhara, the land was there, vanhu vanga vari vashoma, and the people can afford kubva panapa achinogara kuti murapo akaona kuti ivhu racho raneta shifting cultivation akazwa kuti izwi raneta obva asunga ukaenda kumapurazi uko obva abva woenda uko ukatarisa history yenyu pamakagara chaipo hanipo pamakatanga kugara ando pakatanga kugara nasekuru, asi pazoita permanent now. Why? Because hakusina kumwe kwekudi kwekuchenda. Akaona yanzu. Yes, time iyoyo zvaibvumira kuti unokwanisa kubvapo uchienda kuchibva kuchenda, but izvozvo hazvichabvumi because vanhu vawanda ende pese pauri kuenda land yese yauri kuenda itori nemudzi wani. Saka you cannot own maruzevha matatu uri munhu wake, hakuna zvakadaro. Kana watobva mutemo unotosarenda kuna sabhuku. As long as uri kuenda kugara kumwe kunhu unotofanira kusarenda wabva. pamusoro changamiro insurance neva ichipenza ndinokumbira kukubvunza neva ichipenza ini mubvunzo wangu ndewekuti inini ndikapiwa stand ndikafa anosara ari custodian yelendi yangu ndiani, nokuti pamwe pacho tinotonga nyaya tichitonga nyaya patichitonga nyaya isiripo, pamwe pacho pane ma-interested parties ekuti ine ndinoda kuti inini ndikudawo lendi yacho iyoyo
totobika dzimwe nyaya dzekuti zvakazodai kuti nyingi ndinoda kuenda mataura zvakawanda tu masendeziwa mataura zvakawanda patu masendeziwa mataura zvakawanda ukafa 1 custodian 2 3 interested parties 3 munhu ane nyaya dzake dzari kubika mukatonga inyaya tinoteerera pana inyaya dzotaura 4 pamasendensi mangani 2 autanga kuti yokuti custodian weland ndiani kana toti ndapiwa land yangu ndanzi uyu ndio munda wako ini ndobva ndamuka handipo anosara ari custodian weland ndiani uyu pataurwa pachinzi wakatokumbira wakadzoka kuna ana baba kuti ndakuda pangu pekugara ndokubva wanongedzerwa kuti endai apo zvorova kuti inyaya yakadzoka kufamily yobva yadzoka paculture yayo yekuti lendi hapagarwe permanent taakumupa pamwe pekugara kana ndanzwa mushi ndo mapindira aitwa nyaya nababa wakagara wati baba wenyu wakadzoka kufamily wakati ndaakuda pangu pekugara zvorova kuti wakasarenda land kune culture nekipurpose yayo ndokubva wapiwa kumhiri kwavaenda kunogara saka wakafa land yavo ndokwavakazopiwa kumhiri not kwefamily apa imo mandidara kwandanisina kubvunza ndasina kubvunza nyaya yeland yanzi yakatengeswa inini anobvunza in general kuti inini ndikafa ndiani anosara ari custodian yeland yangu ndo vananoda kubvunzwa chete ipapo ndabvunza I'm trying to connect kuti mubvunzo wenyu uda kuendekupinda kutibatsira sei panyaya yakatotibatsira ndekudai so nekuti vanawo ndikuona vari kuomeswa ndamuona muchiti ndangapiwa stendi ndokuti mai wacho handiti mai ndiyo yanga ari the living spouse yemurume zvinoreva kuti ndiye anga ari custodian weland fine akati ayo mirai custodian yeland yakasiyiwa nemurume wake fine iyi ndakuisa nezvayo because mutemo watsanangura kuti chii akatama ndipepukana nditsanangure kuti ndikuti inini ka dare ratitsanangurira kuti apa anga atama fine hadzikwanisi kuita naro nemutemo because mutemo unotedzera zvemutemo asi tikuti pekuti awa wana waikwanisa kurambidza mai kuti musatengese zvanga zvisingaiti kana mai vaida kutengesa why nekuti mai ndiyanga the living spouse waifanira kugara hawo dare asi pekupedzisa mai anga ainechi anga ane sei because ndiyanga living spouse yechi wepapi ndinotanga kuti ndati inini land iyi ndasiyana nayo asi ndikutaura hangu kuti chinyi pekuti vana vanga kuchadza kutsanangura kuti mai vakazoti mai ndio vakatengesa muchiti mai vakazotengesa sei papanze nepamukoma kani mai vanga vane raramiro yekutaura nekuti vanga kuti living spouse asi all the same vakazotengesa lendi yanga isiri yavo because zvekuti lendi yanga isiri yavo zvazotsanangurwa nedare rinei yamataura idutch roman law dutch roman law yekuti surviving spouse ndiye muridzi wechii ndiye muridzi wezvinhu zvese independent murume adi afa kana kuti mukadzi adi afa but kana tava customary law baba akafa mukomana mukuru mumba imomo takes over the role yababa he becomes the father of the family ndiye anopiwa uta hwababa uta hwababa haupiwi mai unopiwa chii mwana mukomana ndiye anotora position yake yababa ndiyo customary chii law so what does it mean? It means kuti mai haana decision yaanoita
asingakonza kuti futi chii mwana mukomana mukuru, because mwana mukomana mukuru ndiye haababa wemusha, ndiye anopinda muchikuwa. Yes, Dutch Roman law inoita kuti mai surviving spouse nechi, asi isusu kukastoma nototi mai haapiri muchii muchikuwa, anopinda muchikuwa ichi mwana komana. Anga wari only mukomana and last born kaine 10 years, kanotodzidziswa zvokutaura kari muchikuwa kuti chitaura kuti baba we takubikira ini bando renishumba ichenura sori takazononoka kachiti mati kachitaurirwa asi kariko kari kuita sei kariko kari kutsvitsa kuti kuchikuwa. Why? Because according to chi customary law ndiye baba. Mai ndi mai wako haasi wedzinza ravo kuri muchikuwa nokutorwa. mai mumusha mese mari mutoro. Mai haaiti babakadzi mumusha makaroha, anoita babakadzi kumusha kwaakabva. Titeza nditi ndo panotaura kuti ipapo ngatipanzwisise kuti chiwanhu chinoti chirungu chinoti chirungu hachina chikuwa, saka chidini hachizvikoshesi mai, asi isi tiri kuti isusu chakakosha kwatiri chikuwa. Ndo saka uchisi kana wafa iwewe handiti unoiswa paikofini rako muchikuwa, because kana waiswa pachikuwa zvakureva kuti zvakugadzira kuita kumakuwa kune wamwe wamudzimu. Unoziva here baba? Ndosaiti baba wafa muisei kuchii kuchikuwa, because wamudzimu. Kana ini mambo ndosaka mambo chizi mambo hauendi kurufu, hauendi kurufu, mambo hauoni, hauiti body viewing, mambo hauiti chii zvese. Why? Because zvinozi kana waa mambo wamudzimu ndozotora shona yedu wamudzimu, wakafa hauchasangana wakafa, saka ukaenda body viewing wakusangana newakafa unoita sei waudaidzira mweya wakashata. Ine ndasai hivi nyakupa ndofa inoti muzuri ndafa here kana kurwara unongoziva kuti ndakaenda, asi kwandiri ndepi haukuzivi uzi ndamudzimu, saka vanotaura nemuti wandomudzimu. Anokona ndochii ndochiwanhu chacho chatokutaura chinhu ndochatoda kuchengetedza izvo ndozvazvinoda. Saka isu tiri kuti mumusha mune zvinhu zvinonzi zvemusha, handiti kouzobva kokuya zvinhu zvinonzi zvechii zveindividual zvako iro zvisinei nezvechii nezvemuri. Zvakafanana neuta, mumusha mese mune uta, handiti unopiwa mukomana mukuru wemusha iwo at that time, asi mafamili dzasi aripo kwabangu nechi kuno uta wekupi weikoko unopiwa futi kumwana kana baba adini afa mwana wekupi weikoko. Asi kataura nenyaya yemusha pane uta hwechi wemusha unenge wakamirira mhuri chii dzese. Ndozvandotaura same applies nezvinhu zvidaro, kuti chiri kunetsa apa handi chinhu cheindividual, chiri kunetsa apa chinhu chechi chemusha. Kuti musha uri kuti matengesera gutu chinhu chani chemusha, ndopane chii ndopane nyaya ndopane nyaya. Zvimwe zvese zvokuti makazotora here makazotengesa here kana makapiwa kana makadi aiwa, yes, but nyaya iri kuti you misrepresented mafacts kuna gutu. Makati mimi gutu munda ndewenyu, asi mimi knowing very well kuti munda hausiri wenyu, makatama maakumberi kwerwizi. Asi chakanaka ndechekuti takuchiti vakomana dzikairo munoone pamunda ipapa, asi chimwe chandakuda chakanyanya chada kuti mamaona ipapa ndoda tobva kuratidzai zvombwe remuzuva rekanganya. Ndinobva ndatoroona muda wakanganya ndobva ndatoratidzwa ndokuti mama toya muchindiratidza kuti munaitora nemapicha neperimita yacho kuti zvombwe rakanganya riri papi, kuzi ndotodzikisa muzuva remai manjevo titese nasinga dzikai Wednesday
when is it guy mwa matotoa kuja mwa maona inzvimbo yekutaoneshi yekutaonesvayo then madzoka tovatapa decision because I cannot give a decision now ndisati ndaona because wari yangu pangotaurwa zita rekuti kanganya pangotaurwa zita rekuti kanganya kwandiri nini ya izvozvo kwamakana makotaura kuti kanganya matokonyaka hwenyika ndoda kutoona I need to see kuti nzvimbo iyo iripo here. Yes, good. Yes. Ndaikumbirawo kuti pamuchatuma vanhu venyu wachinouya kunotarisa ndaikumbira kuti wabva watarisa neminda yacho yatakapa mizvare isusu sevillage pane minda yatakapa mizvare nepaigara muzvare wacho ndozvilombwera ndikutaura kuti chese chinonzi chemuzvare ndochibva chatoratidzwa kuti nepachinotangira nepachinogumira zvese ndobva ndatozviona inoita basa ndosadati ndabva ndaita interest chitereki because nditori murodhi kuuya kuti ndidzosere kanganya ndaita mubvunzo vari kunzi nagutuvi minda yatakapa muzvare ipapo ndaita mubvunzo handinoda kubvunza hangu inini hangu ndazvizwa asi ndosasinoda kubvunza kuti inini mubvunzo wangu ungori kuti ndinozwa kuti murume wamuzvare ndimanyama asi ndazwa kwakuzi minda yakapiwa ndiani senharaunda nzvimbo yawakapa senharaunda saka zvese zvoda kuzviona zvozvatomutaurirai pamwe tinoziva kuti murutengesa minda murutengesa tiri kuziva right anyway ende aitorana chi this next Saturday chi 16 makezi 16 online hakuna zviro saka tosangana 16 apa tine holiday endai pane next case iri that was tiri kuita zvatoita ndatoidzwa yevhesa